Pane mashoko anotaurwa naGeneral Chiwenga atinoona kuti aiwa vari kuti as the ruling party ZANU-PF they are struggling, they are trying to strengthen the economy. Avari kuuya panapa mashoko avataura vachikriticize vachinzi vakomana, yes, you can rig my elections but the economy you cannot rig it. Kana economy yakatodhakwa makatokanganisa pana kwame muchienda. Sana pena mashoko atinoona these guys mashoko akauya achitaura panapa anokriticiziwa kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa the news days vonyora vachiti government is monitoring the activities of financial markets to come up with ways of strengthening the local currency, which has been losing value on the parallel market in recent months. Vice President Constantino Chiwenga has said. Panapa ndo mashoko anotaura vachiti aiwa vari kuda kuzama kuona kuti chinji chonyatsokuitika kuti vakwanise kusolve the economy. Tunaona vanouya vachivapindura vachiti the government must monitor its own corruption and gross fiscal mismanagement and misgovernance. You can rig elections, but you cannot rig the economy. Panapa ndo mashoko atikona tichikritisa zvinzi aiwa imeme you can track marecords enyu ndo munokwanisa kunomonita government corruption enyu nemismanagement emari zvose ndo zvamunokwanisa, but kana muchinge mariga the economy aiwa hamukwanisi kuti muite skeleton walk muione ichifamba economy, but imeme muchiona kuti aiwa muri kuluta maresources ari kufanira kusustain the economy. Panapa kwari kuuya achikritisa zvinzi aiwa imeme kana musingatombozvikwanisi kusupplementa maresources to the economy amunoluta aiwa hamutombokwanisi kutomboya muzosolva pane pakutoda vanhu vanyuwana, pane pakutoda new leaders anokwanisa kuuya achitosimudza the economy. Kana muri ime munenge muchida kuisimudza anenge ari manyepo. Ndo mashoko ari kuti tiri kuona vakomana vachikriticiziwa ava zvichinzi aiwa economy yasiyana nema-elections. Pinda comment section medu mafungiro enyu, musaona subscribe or like and turn on the bell icon.